Vazukuru. Ngatimboputai vazukuru. Abuti asikuru damdara, buti rinodhaka. Vazukuru. Ko ndobikiro racho zvendai vazukuru. Asekuru. Tofunga last time urikuzoti tenge tiri pano. Takauya pano tichiti tikuda urombo kuti tiite mari. Tikaita zvatakaita pano makatipa nyoka dzamakatipa. Zvinotoda kukubvunza yona igodobori. Kana nyoka dzamakatipa dzichirutsa mazigi nemabhondi, muri kuti tozvishandise? Zvino vazukuru, uri kureva kuti dhoja yabauya nayo pamuzita pakupano iyi? Naiyo mudare, kasi kuti tiri kunakidzwa nezvo zvatiri kutaura izvi? Zvinodai vazukuru. Ibibi munoda kuti ndikupei mari dzekuAmerika uko ndiri muno muZimbabwe? Ndizvona vazukuru. Naizeko, munoti nyoka dzamakatipa 2 kuti makatipa nehombe 1 hombe nezvikwambo 2 ndopedza hama nekuda kwemazigi. Muzukuru. Asekuru. Ino iZimbabwe. Muno muZimbabwe tinoshandisa mazigi. Nyoka dzangu ini dzinorutsa mazigi muzukuru. Makwati edu atinoshandisa. Yo mudara ndambenge tichikunyara kubva pakutanga. Kunzwa. Ini zvandakuchiita mudara. Tikukupa mazuva 3 yekuti ugadzise nyaya iyi. Ukatadza kugadzisa nyaya iyi mudara, ndiri kudzoka pari pada kuzvipisa zvese zvauri kutemba nazvo. Tokutara mudara. Zvichireva izvo here vazukuru kuti muri kushora zvinhu izvi? Ndada kumamisa ora. Munoziva here kuti makwata aya kuti atange kusevenza mukati menyika ino, chibvumirano chakaitwa nemidzimu nemhondoro dzenyika ino. Imi mukaita zvokutamba neni ndini ndichakuchinjai kuita makudo nezuva rimwe chete. Ya.